vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Zvakangooma hazvo veduwe. Pane imwe audio yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, saka iyoyo audio ndingatomboitranslate yose ndikuti yakataurwa mazita evanhu vekuziva, but nyaya yavo in brief, ivo mukoma vedu ava ivo vari kuti vakapinda mumugodhi vainge vakavimbiswa zvavainge vakavimbiswa zvezvo zvinoitwa zvekuti kana uine mari dzako unobva wasponsa, nditi uchisponsa mugodhi, then vakomana vanoita zvekukorokoza vobva vapinda vachichera. Saka ivo vainge vakavimbisiwa vakabva vanzi anenge akwanisa kubata bhande racho rinenge riine mari, then at least anobva azowanawo share yake, anobva apiwawo share yake iri popo. So vanhu vakabva vazotanga vachichera. Mukoma vedu ava vanototi vakatopodza vafa varimo mumugodhi, vakapodza vawirwa nemahefa anzi 2, but nekudawo kwekuti vane experience yekukorokoza vakakwanisawo kuescape mushure mekunge mahefa awa 2 apodza avauraya. But anyway, vakati umwe ndiye akatanga acherawo mashift avo avainge vachiita, then uya paakazobuda ivo manje ndo pavakabva vazonzi vange vachipinda. Saka vaiti vainge vachitocommunicata nematelefoni avo aya avanoshandisa kana vari pasi pemugodhi. Saka hanzi mukunochera kudai vakatombotanga vadarikira painge paine bhande remari, ndokubva vazoona kuti ko iyi zvairi mari. Saka hanzi mumugodhi umu mune imwe mari inotyisa, hanzi mune mari yakawandisa zvekuti kana ivo pavakaona bhandi iri raiva nemari, hanzi vakabva vavhunduka nekuti vainge vasati vamboona bhandi rakakura kudaro, mari yakawanda kudaro. Saka hanzi vakavhunduka vakabva vaita sekunge vabatwa nechadzimira, then at the same time kumasaidi kwacho ikoko kwavakanobatira bhandi racho remari vakabva vaona kuti kwainge kuine hari iyo yainge ine mazai ainge arimo muhari imomo. Saka pavakaona zvinhu zvose izvi vakabva varidza runhare vachiitira kuti vaya vainge vari padry vange vachitanga kuva dzosa kudenga. Then pavakazobuda mumugodhi memuya ndo pavakabva vazongorohwa zvekare nechadzimira. Ivo vanoti ndaida kutaura kuti mumugodhi umu mune mari yakawandisa varume, tatoita mari isu. But hanzi vakabva vaita sekunge munhu ainge avharwa voice rake zvekuti vakatadza kutaura. Then pane umwe wehukama akazoti uyu ngaananzve dota. Kunonanzva dota kudai ndokubva zvatovharana, ndokubva vatongodhisimisiwa. Then pari zvino vari kuchema nekuti zvino mari iyi yava kutocherwa, mari iyi yandakakwanisa kuwanawo yava kutorwa nevamwe. Apa vamwe vavo vavainge vachishandidzana navo vava kuuya kumba kwavo vachivathreatena vachiti ko iwe chii chakaitika nekuti patakapinda musindicate iri takavimbisiwa mari, ko how come kuti uko kwava kucherwa yet isusu hatisisimo mugame, chii chiri kumbotora nzvimbo. Saka vari kutoti ndiri padesperate, handiziviwo kuti ndoita sei. Vanhu vacho vanhu vakuru, saka handitomborina kana anything that I can do about this. Ndiri kutongotambudzika zvese nekurwadziwa kuti ndini ndakabata mari, but mari iya yamanje yava kutongoenda mumaoko evamwe nekuti hanzi sponsor wacho akabva atodzikawo mumugodhi ndokubva atoratidzwa mari. Apa ivo vacho vakabata mari havana kana havana chavari kumbovimbiswa zvaizvezvi. Vanongoti ivo I think vakapiwa mari isingadarike $40 pabasa iro ravakaita. Saka vari kuchema vachiti handiziviwo kuti ndoita sei. Saka nekuda kwestress nezvimwe zvinhu zvavakaona mumugodhi, hari iyi yaiva nemazai ndo yava kuita sekunge vapote vachiita sekunge vanorasika njere. You can imagine kuti maybe waona panhu pekuti panokwanisa kubuda kana 2 to 3 kgs dzegold, then wobva watobudiswa mugame wopiwa let's say kana $20. I think kuti brain dzako dzinotomboita sekunge dzadambuka. Apa vaichema vachiti zvino ndaifungidzirawo kuti ndiyo mari yandichakwanisa kuzochengetesawo mhuri yangu. Ndaifungidzira kuti kuonawo kwandainge ndakaita bhande iri ndo zvichazochinja upenyu hwangu, upfumi hwangu. Ndatorerwa upfumi hwangu ini, ndo machemero acho avainge vachiita. But
at the end of the day nyaya dzakadaiso munhu paanozofa ndongozi dzedze dzekuti dzinenge dzava kusaripika, because mukoma ava pavoice note vaitochema chaiko vachitoti upfumi hwangu ndakatorerwa upfumi hwangu hwandaifanira kuti ndinge ndichizosiyirawo vana vangu. Mwari vakandirakidza bhande iri but ndikabva ndaburitswa mugame nekuda kwemishonga zvekare nekutoshandisirwa mutactic. Saka let us talk about this issue in the comment section. Zvakamboitikawo kwauri here kuti waenda kunoshandirawo umwe sponsor muri pasi pemugodhi mubata bhande, then at the end of the day mubva mavharwa? Kana zvirizvo guys, it is far much better kutongosiyana nacho chikorokoza chacho, because hazvina zvazvinoshanda kuti unopinda mugodhi wochera pamunonobata band mubva maburitswa mugame. It is far much better kuita zvako zvekutengesa uchiziva kuti basa rako raunoita at least harina risk, unongonetsana hako nekanzuro, than kuti unopinda mugodhi wopindira mugodhi about $20 vamwe vachizobata ma 10,000 kana kutodarikidzira ma $20,000. Saka it does not make sense at all. Kana wakamboitawo zvechikorokoza, you can come to my inbox and tell me your own side of the story kuti makavharwawo sei muriko kuchikorokoza ikoko. Zvakangoma hazvo veduwe. What a sad story. Hey, hari yakazara mazai pasi pemugodhi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera zvekare ndakatumidzirwa iri WhatsApp voice note, avo ma voice notes akabva kuna vahanzvadzi vedu. Rekutanga ndora ndisina kuwana mukana wekuti ndinge ndichiriita type up, saka ndichakupai zvekare narration, then rechi 2 ndora tikazoita type up. So hanzi makadi zvenyu mukoma nasho, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri kurarama ndiri kuno kunyika yevatorwa, but dambudziko riripo ndere kudaiso. Inini ndine munhu wangu uyo wandinogarisana naye, but munhu wangu uyo wandigere naye ndinoti kana ndakamutarisa nemaplans ake ndinoona kuti tarisiro chaiyo yekuti tichazopindawo mumarriage ndinoona sekunge pasitombo rina tarisiro zvacho. So zvakazoitika ndezvekudai, ndakabva ndazosangana neumwe murume uyo akaita wechikuru, but ndinoti kana ndakamutarisa ndinoona kuti munhu anotoda kuronga neni uye ane maplans akati one day kana mari chaiyo anondipa. Saka ndiye wandava kusangana naye, but uyu mudhara uyu wandinosangana naye kana tichisangana pabonde, I make sure kuti ndinoramba kuti tinge tichisangana pabonde tisingashandise dziviriro. Each and every time patinosangana pabonde tinototi tinge tichishandisa dziviriro. Then uyu wandigere naye mumba, uyu wandiri kutotora semurume wangu, inini naye tinorara zvedu tisingashandise dziviriro zvachose. So nyaya iri pano ndeyekuti inini manje ndiri pachirongwa ndinotorawo mapiritsi awa eHIV, ndo mapiritsi andinonwa. Zvino uyu wandigere naye mumba, uyu wandinorara naye tisingashandise dziviriro, patova kuda negore tichisangana pabonde tisingashandisirane dziviriro. Iye haatombozvizivi kuti inini ndinonwa mapiritsi iwawawa eHIV, haazvizivi zvake. But kubva zvandakatanga kusangana naye pabonde tisingashandise dziviriro, handina kana kumbogara ndakaona any side effect ini, handisati ndakambomuona achirwara. So I think kuti ari safe, because inini kubva zvandakatanga kunwa mapiritsi awa eHIV handisati ndakambomajambira. Each and every time I make sure kuti kana madays aya andinenge ndakapiwa ekuti ndinge ndichiya kuzotora mapiritsi kana akwana, ndinobva ndamhanya ndobva ndaenda kuchipatara ndobva ndanotora mapiritsi angu. Mapiritsi awa anogara mumba, ndine chinzvimbo changu icho chandinomachengetera mapiritsi awa. Saka iye hatombozvizivi kuti ndinonwa mapiritsi awa in secret, ende pose panenge pava kunopera mapiritsi angu ndinobva ndangomupa excuse, ndinokwanisa kungorovha kubasa, then ndobva ndazomhanya kuchipatara iye asingazivi, ndobva ndanotora mapiritsi angu ndodzoka ndobva ndamaviga zvekare. Saka I make sure kuti ndinomanwa mapiritsi awa ndisingambomajambiri, uye zvekare iye haatombozvizivi kuti ndinotora mapiritsi. So baba ava avo vandinodanana navo ivowo zvekare havazvizivi kuti ndiri pachirongwa ndinonwa mapiritsi eHIV. Saka inini navo
tinotongoshandisirana dziviriro. So handizivi kuti ndovaudza here baba ava, ndomubvunzo wangu wandinoda kuti munge muchizondisvitsirawo kune vedare, kuti nhai vedare ndodii, ndovaudza here baba ava vanorakidza kuti vanondinzwisisa, vanotoda zvokuzotondiroora, ndovaudza here kuti inini ndiri pachirongwa, kana kuti ndongosiyana nazvo hangu, ndongonyarara, ndongokontinya hangu ndinyerere kudaro. Baba ava vanondiitira zvose zvandinenge ndichinzwa kuda panguva yacho iyoyo. Ndo mubvunzo wangu wekutanga iwoyo. Then mubvunzo wangu number 2 wandinoda kuti munge muchizondisvitsirawo kune vedare renyu ndewekuti zvino nai zviriko here kuti kana iwewe uchinwa mapiritsi then wobva watanga kusangana pabonde nemunhu anenge asina chirwere, unokwanisa kuzomutapurira chirwere here kana kuti anenge ari safe? Ndo mubvunzo wangu iwoyo number 2. Kana mukaposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondizivisawo. Vedare ndo voice note rekutanga iro randakatumidzirwa richibva kuna vanzvadzi vedu. Hey, pakaipa ipapo apo ma1 kana mukoma ava vakazosangana nechigaba ichi chemapiritsi, pakaipa amenowo kuti vedare ipapo munopaona sei. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda pavoice note number 2 iro ravakanditumidzira. Anzi, makadi zvenyu mukomanashe, ndine confession yangu ameno kuti munoiisa kuchakafukidza here, ndangoti ndingosenda kwese, imi mozoona kuti mozoisa kupi. Inini ndinonamata kumasowe. Ndakati nerimwe gore ndichienda kumasowe, ndichiendako kumasowe yainge iri nhau yekuti imba yekutanga yakabva yatanga kunetsa, chakaita kuti ndisiye imba ndivamwene vangu, asi murume wangu tainge tichiwirirana, asi amai vake vainge vari munhu uya wekuti ainge achitaurisa. Ndipo pandakabva ndaenda kune rimwe sowe ndichinotsvaka kuti ndinge ndichidzokera kumba kwangu. Ndakaenda kumasowe awo ainge ari kusaidi rekwa Ivans muHarare, uri munzira iya inoenda muchitungwiza road. Ndainge ndanzwa kuti kwainge kuina vamwe madzibaba vainge vachibatsira chaizvo. Ndakasvikapo ndikabva ndavaudza kuti ndainge ndichida kuitirwawo munamato wekuti ndidzokere kumba kwangu. Madzibaba ava vakabva vatondichiva apa vaiva nemadzimai maviri. Kutaura chokwadi mukomanashi, madzibaba ava ndakadanana navo ndichitoziva kuti vainge vaine vakadzi vavo vaviri. Inini ndakanga ndaenda ndichida kuitirwa munamato wekuti ndidzokerane nemurume wangu. Vakabva vaita munamato wekuti ndisatodzokera ndinge ndichitotanga kutoda ivo. Vakatomboita nguva vachindipfimba but ndainge ndichivaramba. But inini handina kufunga zvekuti ndikasire kuregedza kuenda kumasowe uku. Ndakaramba ndichingoenda nekuda kwevanhu vainditi vanoshandira, so zvekuti vari kundinyenga ndainge ndisitomborina kana basa nazvo. Inini ndaiti ndipo pane zambuko rangu. So pane munamato wavakazondiitira wekukwidibiriswa mbiya. Rimwe zuva vakandipa muteuro wedombo vakati isai mumukanwa menyu mundidzorere. Sisi vangu vakati vavabvunza madzibaba ava kuti naimi ko chii chakamboitika. Madzibaba vaya vakabva vati paya pandakaona kuti munhu ainge otondiramba, saka paya pandakamupa dombo rekuti ange achiisa mumukanwa, dombo iroro pandainge ndichimupa ndainge ndichitomuitira mhiko dzangu, aida kudzokera kupi? Ndini ndakatoita kuti asadzokera ikoko. Kutaura chokwadi mukoma, vana madzibaba ava vane moyo wehutsinye. Ndakatadza kudzokera kumba kwangu izvezvi kuti ndinge ndichizobatwa nechirwere ndinotomboti asi Mwari, madzibaba ivava vaka kana Mwari chaivo achavatonga, because kuti ndizopinda musecond marriage ndichinopiwa chirwere, murume achinoshaya, kwaiva kuda kwamadzibaba ava. So ndakati ndichidanana navo kudaro madzibaba ava kumasowe ndainge ndichingoenda, handina kana kumbogara ndaregedza. Zvikasvika pakuzivikanwa nevanhu vakati usaregedza kuuya kumasowe, hapana anokurova, ende for sure munamato vaiita, but madzibaba ava chainge chitori chidhakwa, vaitodhakwa zvavo. Vaiti vauya kumba kwangu vairara uri musi wechina
ndobva vatenga doro ravo vaitondituma kunotenga masupa avo. Ndaienda nebag ravaifamba naro, satchel rinenge riine magemens. Vaibvisa magemens vobva vandipa satchel, ndobva ndanotenga doro votonwa pamwe nekuputa fodya dzavo. Topedza paya vaibva vatoenda zvavo kuSowe, vobva vatanga kutotungamirira but vaindisiya kumashure. Inini ndini ndaizovatevera kumashure. Ndichisvika ndaitoona vachitoprofita vanhu kumaSowe. Apa kumaSowe kwainge kuchinzi musapomba musi wechina, but ivo vaitoti uyatirare tose, voti hapana muprofita anozvibata. Even taiti tikaenda kopi hapana aitibata, and sure every china taitorara tose, doro tainge tichitonwa tose. Asi ndiri kutsvakawo kana paine wamunoziva anogona kubatsira, nekuti pose pandinofamba ndinoudzwa kuti makambodanana nemuprofita, munhu iyeye akatokuitirai mhiko, nekuti iye akatondibhejera mushure mekunge ndamuramba, akandiudza pafeya kuti haufi wakaroorwa uye haufi wakagara mumba, hauna chauchaita mulife mako nekuti wandiramba. Ndakangoti zvimwe kuda kutaura. Zvinhu izvi zvakaitika muna 2019. Ndo pandakabuda mumba mangu ndichizodanana namadzibaba ava, but now handina kana chinobatika, zvese zviri kungoramba zvinhu zvachona. Saka ndongodawo kuti munge muchizoisa confession yangu kuti sure ana madzibaba ava ivo ndairara navo, asi vachisvika kumaSowe vaiprofita vamwe, asi inini mamwe maprofita aisazviona zvandainge ndichiita. Musi wandakatanga kurara namadzibaba ava vakandibatira mumunda kudhuze nekwandainge ndichigara, vabva vawaridza jira ravo rekumaSowe. Asi inini hangu ndichiri kunamata kumaSowe, but ndinopota ndichitiza ndichiti ndikanamata apa ndinobva ndaenda pamwe, nekuti ndava kuziva hunhu hwemaprofita, kunyanya varume ava vari kukurudzira vamwe vakadzi, especially nenyaya yemudzimba. Musashandirwa please nevanhurume, endai kune maprofita echikadzi. Ini madzibaba ndakatanga kurara navo vakawaridza mucheka wavo wekumaSowe. Takatoita bonde redu tikapedza, vakangondibata tiri parod, tikangotsauka. Yainge iri nguva iya yezvibage, ndo yaiva first time yangu kurara navo. Muprofita uyu munhu atori nemukurumbira, nekuti vanhu vanogara kusaidi rekwaIvans vanotomuziva. Handingakwanisi hangu kutaura nezita rake, saka inini ndiri kukumbira anokwanisa kundibvisa munyama, nekuti handioni zvinobuda ini. Even murume wangu wekuzoshaya ndaitoti ndainge ndawana munhu anondinzwisisa, but akabva azofa. Navo vandinowana varume vacho vanoita se vari kundida pakutanga, then ozongosviba moyo. Saka ndinotodawo kuti mundibatsirewo mukomanashi, kana paine ane nhamba anokwanisa kundibatsirawo nemunamato, ndingatenda fani. Hey vedare, ndo second voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. What a sad story. Hanzi madzibaba vekwaIvans ndo zvavakandiita izvi. Kana makambopindawo kumaSowe ekumasaidi ikoko ekwaIvans, please come to my inbox and share with me your own side of the story. Hey, zvakangoma hazvo vedu we.